advocate trust me chimeto mwanokuti Dr. Nero chakakosha kamumvuri nokuti zvara kapisa kashaya mvuri tinenge tatomugwenga sekuti mvuri yotirambe tina kuti fana kuchengetedza saka mvuri ito ichengetedza nokuti ichengetsanga ngopisa pisa pese pese tikapisa masango tapisa ramangwana saka ngatichengetedze masango edu senyika yedu ramangwana redu abamenyeruke nenyaya yekupiswa kwemasango anonzi maveld veld nenyaya yeema environmental management munoti kudii ini ndinogara kumusha tinogara tichigara misangano nevanhu vari kumusha tichitaura kuti ndoku ngatiregei kupisa masango edu nokuti ndo munofurira mombe dzedu ndo matinotsvaka huni dzedu tinoda kuti miti iome tonotora huni dzakaoma dziya ndodzotovesa tisateme miti minyoro nepamweya wekufema wakanaka chando chikauya chinokurova ichaizvo hazvibvumirwi izvozvo chero ukasave mutemo chaiwo imi tarisaiwo mamugere kuti mukashaya muti zvinoita sei dai makamboenda kudesert kana kupedyo nokuEgypt kwakagara kwakasikwa namwari kuti panzvimbo iyi hapaiti miti unozoona kuti nzvimbo iyoyo haiite miti nokuda kuti mwari wakaisika yakadaro ndio saka uchiona kuti hapagare munhu zvino kunogara vanhu kunofanira kuita miti saka ngatichengetedzei masango vamwe vanopisa vachida kubata tsuro nokuti kana tsuro ikasara pabani haina kokutiza kana kukasanaya mvura uswa hwakaoma huripo usina kutsva mombe dzinotsva ema painokurudzira pepe ifano kuti pa any development yaunongo uchita you have to consult ema wonzwa kuti ema vakukurudzira kuti chi because ndeve environment batsira nekuti batsiridza nekuti kurudzira nekuti advisor kuti toaka sei zvinhu zvedende moto toita sei zvichaita kuti izvoni isazopesere yakupararadzika moto iyoyo yakuzokanganisa environment ecosystem yopesera mhuka dzakufa mumoto imomo munenge unenge yatanga iyo saka zvinhu zvandinongokurudzira kuti pane development yese pane zvinenge zvichiitika tikakonsulta vanoti advisor toita zvinhu kwazvo zvinoita kuti izvoni isazopesere takuchema environment yenyu yakuwara ndiri tikaisa mumoto isu zvinhu zvikafa impact yacho inosvika kutende kwatiri kuzi hatichafema mweya wakanaka bhozi miti hakusisina inekuti supply yachi oxygen ndautenda mudhara mutaisa muve gen petroleum nekalita security ndo vakandibatsira kurekodawo album uri randinaro album rinonzi jomwe mukoma traiso ndo vakandidzidzisa kuimba saka ndiri kuvatenda vedendera ana sulumani chimbeti ana traiso nandikangamwe futi kutenda frango sloma akaficha pane imwe songo yangu kunzi makadondoka ndichitenda kuti mukadzi wangu akazobatsira kuisa mabeking vocal nesongo yatakaita chese inonzi baba vevanhu kune vanhu vanenge vabatsirwa nemabrandi mahombe like wayana gen petroleum chizoimba iwo zvine musoro zvinova zvinoita kuti chero mudhara vakazonzwawo bhizi havarwadziwe chaakuimba kana zvinyadzi kana chii saka ndokukurudzirawo kuti todzokawo beki kuti tichitenda sekutenda kwandiri kuitawo tinoita kuti varamba vachitibatsirawo mangwana ndonzi Victor Chidamuna.